zvimwe zvinhu zvatoitwa neZanupf mahwani cha ina handinyatsoziva ndakavatadzira chivani baba muri Zimbabwe ndadzoka ende kwaona ndauya kudai so ndenge tine majoka nhasi pane nyaya yandiri kusangana nayo iri kupembererwa nevanhu veZanupf zvakanyanyisa vari kuselebrata kuti vari kuvaka swimming pool parenyatwa hanzi ndeye manurses I don't know nokuchiti ukambopinda ukanorapa munhu wotese wodzoka uswima it's like maybe pfungwa dzedu dzichiri kumashure because I've been to different hospitals to be very honest and I've never seen such and I've been to different countries especially here in Africa I've never seen such maybe Zimbabwe ndo ichatoita yekutanga pakuti yobva yainspired dzimwe nyika but that is not the issue. Toda kuenda pane issue chaicho iri kushanda health system yedu. I don't have any problem with them installing swimming pools for our nurses. I don't have any problem with that. Problem yangu inini ndiri pakuti imari ichazotorwa ichino you know nyaya zvigananda nyaya yematenda kana vatotanga mari iyoyo inokwanisa kukavha chine akumanaka alright kana ndingatosvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanupf yacho yese tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboyikani because team yakabayiwa tiri kumashure kwenguva panapa pada kungonzi gaga tongoonesana nyaya dzacho zvine uchenjeri ndosaka ndichigara ndakabata Zanupf nenzeve kudai so ndichirovera pasi kuiti bra right ndo zvinoita chimonya chemubrain izvozvo right inini chimonya changu chemubrain hachisi kundifadza parenyatwa nurses we have swimming pool we have a good government we are doing it for our nurses. I don't know because what I know in fact what alright let me say what I want. Ndiri kuda kuti zvoni manesi vapiwe inotenga mari. I'm sick and tired. Last time ndakambonzwa vachinzi vaipa mari dzinopiwa manurses guys. I think mune manurses ameno mapa mari izve so because last time ndakazonzwa mama pa 250 andisuziva munokwanisa kupupura kuti manesi maapa mari yamuri kupuhwa imimi pamakutomboisirwa maswimming pool I don't know kuti muita sei hamugona kudhigidha kwacho mangokura kusina zvinhu izvi but it's a topic for another day. Is this necessary? Ndo pane nyaya yangu zviri necessary here izvi zvekuti paiswe pool yekuti imi munge muchiningira muri pahospital mo mabuda mupota muchinopinda ndo pane nyaya hombesesa iyo ipapo hatisi kuramba development ndo nyaya yekuti unoona kana vaimbi vanoti ari kuanzi watengerwa zimota rakadai watenga life yake itori in danger haana kana imba haana pekugara asi totengerwa zimota ubvopuwa ne it's like why munhu ari kufira muroja totonzi poor fortuna poor chakati poor benz poor chakati different cars. Pfungwa dzeZanupf system kandoita zvezanu azvitarangu zvemunhu wani pfungwa dzezanu yecho system yacho dzinokakata here kana dzinonyima namoto. Maybe ndinangu ndinyaojamuka but I know kuti pane maZimbabweans akawanda vasiri kuwirira nechinhu ichi. I know kuti pane vanhu vakawanda vari kufungawo zvinhu zviri different. Ndataka kusangana newokutanga munhu panapa ari kutaura kuti the swimming pool handiti yamuri kuisa iyoyo yakadhakwa chimbomira izvozvo toda mushonga muzvipatara kwete maswimming pool. I think iyo nyaya iyo ngati let's respect the poor. A poor Zimbabwean asingaenda basa asinganingini unoisvika kuchipatara kweko bvonzi mushonga ende mutenga mega iyo warwara but tofanira kunge tine access yekuti tikwanisa kunge tichibatsirikana tichirapwa nditi zviri kana if in mahara fanira kusvika kuchipatara ndarwara zvakadai ungobatsirwa worapwa kwete zonzi mushonga ende unotenga wega. Those are the issues that are serious but these people they are choosing to ignore zvesezvo kuti atoda kumboisa swimming pool luxury. What for? And then kusangana nemumwe panapa right it was there before. I'm sure you were born in 2000. Check UBH Mpilo Hospital. Smith, he had a vision. Zanupf destroyed. Right, panguva Smith, to be very honest, mana ngatisanyeberano zvanga zviri bho kwekwe madhezi aya zvazvitori bho varume vaya vaitoziva zvavaitoita but iko zvine zvitiri kuti government this is not a bad thing kuita but tiri kuti ngapambotanga pakosheswa zvinhu zvine musoro first then pozouya zveluxury zvozokontinua zvine musoro ngazvimbotanga first
tozoitanga kukondicha luxury because aungambotwa maintain zvinhu waisa swimming pool ngati maintain kuti mboisa mushonga ana Smith yopa vaitoisa zvamuri kuti zvima swimming pool zvacho izvozvo vaitanga vatombopedza kugadzisa mukati umbona kuti mushonga yabo kuti hatine extra money toita sei extra money angachingoisiwa ma swimming pool. You get the point? I don't know. Legacy yenyu amuri kuningina right. Such stupid people, a legitimate government would prioritize paying them first, and with a good salary, they can afford their own pools. Go to South Africa. I understand you guys exposure to go to South Africa right now. Unaona life norama nema ness and ordinary ness. Pamba pake antu kwanza ku afford ocheresa swimming pool yake. This is not a lie. Kwanza to save ocheresa yake swimming pool. Achizva afford. It's a fact. Go and check. Uchazoya uchindiudza kuti ndachitaura chokwadi because I understand kuti vamwe munononoka kuzvitambira but munozongozvibvuma time. Give them a pay rise which will enable them to manage the cost of living, not this nonsense. Zanupf must go. Aichataura chimudhara. Zanupf must pasi nayo must go. Pasi ne Zanupf yacho. That's good. Mwari kuti hakuna hakuna moyo. Zvipatara zvinodhaka. Mushonga unoadmit kwa $12 a day, then mushonga aitenga panze varume muno tichati vana chete kuti zvinake rambai muchiita mutswekende yenyu ye. Sorry ishona yake andonyatsoenzwisa ndakaita dofo mbijanda sishona yakacho yakanyanya uningina but at least pane point ndanyatsopanzwisa unoshanzi kuadmit kwa bvonzi $12 per day wakaadmit kwa and then the next thing mushonga uchinotenga wega. What's that for? Let's fix that first. Ngati mbosvika ipa the extent yekuti ayo katine vamwe ndoziza kune vamwe wada ngorapwa tumwe tuma problems otumwe twatwe but tine vamwe nokuti ari kutorapwa zviri serious zvakaoma and you know the situation irimo munyika. Ngati let's fix kuti mbobvisa ma cost ekunzi $12 per day aya pombobviswa problem ekunzi muchipatara muri kushaka mushonga government chero ika sacrifice kuti apa gorineri wedu tambotry kuti sacrifice tichidai. I think it will make sense. It does. Unozada hazvina musoro kuti unozwa kuti endai ku R&D tagwire yanzi kuri kurapwa mahara. What for? Tagwire isi government ngamunhuwo zvake vari kutozvitira life yake ende zvese zvaari kuita zvekuti ndaisa ningine kuti vanhu murapwe mahara. Muri kuziva here zvaari kuzviitira. Tikaziva kuti ari kuzviitira ichiitwa unobatsirikana. Tikaziva kuti why is he doing that? Tese tinobatsirikana toregera kuti problem because haasiri yenyika kati kwanise kuno dependa nema human beings. Isusu tine vanhu varimo muma offices enyika mahomba kuti vagadzirise zvinhu munyika. And a lot of people are complaining. Hanzi pai manesi mari inokwana. Manesi ngawapuwa mari inokwana kwete ma swimming pool iwaya. Naye akomana. Vapei mari vangoisa kama swimming pool kudzimba dzavo. Exactly my point. Mishonga hakuna nesi achaswima umo iye achitambira peanuts for sure. Unoswima uchiita se unonyura nenzara mumvura munonyudza kana une nzara mumvura munoda munhu akaguta. Anditi ngatisvike shoko mumvura munoda munhu akaguta. Swimming pool needs maintenance. Are you going to manage or it to become a dead pool for breeding mosquitoes and tadpoles? Imika. Kumaintain chiko, wozo maintain swimming wana une Zimbabwe. Inina ino Zimbabwe zvekudaro. Vakachiwana simba rekuno maintain swimming pool, ivo vachimboshaya simba rekumaintain ma road ekuti vanoshandisa every day. Ivo vacho vatone ma business munyika imomo kuti zvinhu zvavo zvekutenderera zvekufambiswa ma business avari kufamba ma road iwa. Wozo vaudza kuti muno maintain swimming pool. These guys, you think they are serious pane zvavari kuita? Handisati takamboona kana anything chiri serious pamusoro pazvini. But ameno regeza tione vanhu vataura zvakawanda kumana. Swimming pool without cancer machine, paracetamol, etc. Cry my beloved country. Exactly. That's my point exactly. Ngatimbotanga tamborapana cancer pachedu munyika yedu iyo first. Anditi tozoisa zvima swimming pool zvicherwa izvi. Tiri kuti Smith iye aita zvemuvarozi ndikuona umwe kuti aiwa Smith anga ariko zvakadestroya nechinchi hazvina basa hadzina zvazvinotikanganisa in fact hazvina zvazvinowedzera pakunzi pachipatara zviri kutiwedzera value yechii handisi kuziva pamwe mimi ndimakaita madhokta pamwe makaita health pamwe zvine zvazvinobatsira kunzi pamwe pane puu iyoyo yacho maybe zvinogona kunge zvine zvazvinobatsira tibatsireiwo mucomment section tiudzeiwo kuti zvakakoshera chii isu hatisi kutozivawo because takanyanya kupusa stereki but tingwadzeiwo tizive kuti why zvakakosha kuti paitwe swimming pool now panguva yetiri ne.
Swimming pool for underpaid medical staff working on an institution with no medicines and equipment. Grand madness on the part of myopic informed Larakashi Chayo. The owner I know ina ugandi mujambiro zvozotanga pamwe ndindatuka. All right, is that a resort here, guys? Swimming pool repachipatara nditi. We need to be realistic. Moment times not kuti they don't deserve it, but we have more pressing issue. Can we focus on making sure every Zimbabwean gets decent health care? Zvema aircon mudzimba dzemanesi zvamakuita izvo. Inini nangu maybe inini ndinonyautaurisa, asi manesi wacho pamwe tisu tiri kunyanya kureverera. Isusu tinogara takadzvanya government ka everyday kaiso. Isu government togara takatonetsana nayo. Zvemari yenyu amupo manesi mufa mumboitawo power, mumboitawo simba, because otherwise pamwe pacho patinenge tichitaura zvinhu zvimwe muchinonga pamwe tokuitira zvinhu zvakashata. Ndakambonzwa umwe achitoti petata nchazenge rinyaya yachi akauya zvikanzi ako yomise muchiti bhururudzira mhene. Saka pamwe tiri kukubhururudzirai mhene manesi, pamwe maybe you guys are satisfied with what you are getting, because handisandaonawo futi ari kubudwa achita kuti yashoma mari mese makangonyarara zvenyu makasitika ikoko pamwe zvikuye, because ndiyo nyaya yacho kuti unozongonzwa umwe kuti hako semafunga kuti bhururudzira mhene. Saka inini zvangu panapa handisi kuda kukubhururudzirai mhene, asi isusu tiri kuti mhene dzenyu manje kana dzichiita izvozvo ngavambotirai kuitawo kana nemari yekumba kwavo, vambosiya mari yenyika imbotenga maradiotherapy cancer machine. I think zvinokwanisa kutibatsira. Maybe that's all. Anyway, muri Zimbabwe aiwa zvakanaka kuva pano, ndiri kunakirwa zvisingaite, because nyaya idzi dziri kundinakidza, but ndinenge ndichitorwadziwa kwatoona totaura dai soka ndatosara ndatorerukirwa mumwoyo mangu. Saka ndiri kuda kungozivisa munhu wese ari kuSouth Africa ane shungu dzekuregisterwa kambani asina work permit kana study permit kuti afonere Owen ane nhamba dzandaisa pascreen apo, akuvhurire FNB business account, obva akuregistera kambani. Anokuitira ari kwaari ikoko, haumbonide kuti uende kwaari iwewo. Iwe unongotora nhamba utaura naye, ende zvakachipa, unongobatawo mbijana unotaura naye, munhu anotaurika naye bhobo, mari yacho zviri reasonable, affordable. Unototi uchitofona wega uchitoudzwa price, unototi I think munhu ari kuita dirty boy. Saka mubate, taurai naye muitirwe musolve that problem yekushaya mabank account muSouth Africa kana kuti hauna a registered company. Mukore uno ungagara usina a registered company, woga une bepo, unofanira kugara une kabepo kakuratidza kuti une future, so that wakutanga kuronga life unoronga uchiita se uchienda kudenga, kwete kuronga uchingoramba uchingoda kungodidi zvezvi. Handozvona. I think zvimwe zvese munozoningirikina ipapo munotaura naye, nhamba dzake ndodzindaisa pascreen, rova mascreenshot izvezvi mutore ningirikini enda kuisa apo.